stepmother baba wangu vari wapenyu vaindibata zvakanaka, and then baba wangu pawakafa ndipatangondibata rough. Pashort time toita $4 asi munhu akachema chema vamwewo vanoti tine 3 vamwewo vanoti tine $2. 20 minutes ndo short time. Kana iri sleepover toita 3 rounds. Achingopfeka chiti achingoisa obva atongotunda. Pazuva unogona kurara kana nevanhu 5. Alright, ngatiti muzuva ranhasi masangana nemunhu imimi akakubvisai kumhandara masaka naye patouchline kana kubhawa ari kuda munomubhadharisa here? Totorwa kana kuti tiri 3 panzvimbo 1 iye ari 1 wototi mwoku kana kuti iye achiita uku uchinzi ndidye kumberi uku mumwe achibata uku tiri 3 chakadaro. Bonde richiri kukunakidza here bonde? Right, kusangana kwatiri kuita paprogramu yedu yamazuva ese, programu yamunofarira inonzi Bhishu reality show handitika. So munoziva kuti vana vadiki vari pasi pe18 havabvumidzwe kuona this video. Vanyarikani, endai munoona this video muri munzvimbo dzakasiyana siyana. Nhasi tadzoka zvakare kuEpworth. Tine hanzvadzi yedu iri panapa. Hanzvadzi wakadi? Tiri pedu makadiwo. Aiwa, tinofara. Tinotenda zvikuru sana nemukana wino wamatipa. Mungaziviso here vatariri renyu? Ndinoitwa Wadzanai Mudzeru, ndogara kuEpworth kudombo raMwari. Wadzanai, kutaura kuno kwatiri kuita uri pamhepo. Ungaziviso here vatariri kuti basa rako nderechii? Indoita basa rechihure, ndo basa randinoita. Ndinoenda kubhawa, sometimes handiendi kubhawa, ndo basa rangu ini. Pamunenge musingaende kubhawa munoita nezvei? Pane tisingaende kubhawa tichiita zvekumira kana kuti mumaroad atinoziva kuti idzi nguva dzinodzi varume ndo pavanenge vachiita sei vachipfuura vachibva mumabasa, like pamabasi stops tomira pamabasi stop toziva kuti ipapo varume ndo pavanoita sei pavanotiona. Makazvitanga rini? Ndakazvitanga 2021. Manje avo? Mune makore mangani? Ndine 23 years. Mune vana here? Ndine 1 ane 5 years musikana. Alright, sei makazotanga basa here? Ndakatanga basa iri through kuti vabereki vangu vanga vashaya vese. Saka munongoziva takangokura tiri vanhu vekunzi hapana chamunokwanisa, hapana chamunoita kana kubasa kana pamabasa epamba kana chichi tichingorerwa nevabereki. Saka pakuzofa ini mai vangu ndo vakatanga kufa, and then vafa ndondagara nastepmother. Stepmother baba wangu vari wapenyu vaindibata zvakanaka, and then baba wangu pawakafa ndipatangondibata rough. And then vandibata rough ndobva vatangoita sekundidzinga pamba. Ndobva vandidzinga pamba ndobva ndati ndoenda kupamba, ndaenda kumba kwebest friend yangu. Best friend yangu ndo zvainoitawo zveizvozvo. Ndobva tangototi isusu panapa totodai toti handechi ngatikudzidzisei tiende. Patatoenda mutown big gap. Achitondzidzisa achiti unodai. Patotanga kuita patatoona zvekutoita. Saka izvezvi handichaite zvekudzidziswa, ndakutonyasotoziva kutoti ndodai zvese. Saka munenge muchiita mari pashort time? Pashort time toita $4 asi munhu akachema vamwewo vanoti tine 3 vamwewo vanoti tine $2 tongoti bo. Saka $2 ndo last price? $2 ndo last price. Alright, ko sleepover kana tanga na8 kusvika mangwanani makuseni anondipawo 15. Kutangawo zvekuma12 anenge akundipawo 10. Tikazoendawo kuma2 zvakafanana namwe anodawo ma2 anobva kupawo 8. Alright. Pashort time apa inenge ine maminutes here kuti unofanira kuita maminutes akasvika apa kana zvakamira sei? Inenge ine maminutes. Maximum ichi? Maximum 20 minutes ndo short time. Ko munhu akazodarikidza 20 minutes unoita sei? Azodarikidza 20 minutes ndobva ndamira ndoti kana iwo uchida zvekuti udarikidze chitopera mari. Anenge akutopera kana mari? Anobva ati aindotopera $. Ndondati topa $, rachitione kuti unosvika papi. Alright. Ko kana iri sleepover inenge yakamira sei? Kana iri sleepover toita 3 rounds. Ndo maximum. Alright. Ko riripo rimwe zuva ramunoti aiwa munhu akakukechai but munhu wacho akanatsoperforma zvokuti makanatsonakirwa? Riripo.
totosangana nawo vanhu vakadaro tosangana nawo vakawanda itondoroti uyu totozoudza shamwari dzangu kuti wandarara naye nhasi anyasopefoma zvakanaka zvitoti mari yake ndikunyasonzwa kuti ndanyatsoitwa chaizvo kunyatsosvika pamwoyo chaipo. Saka vanenge vagona ivo munoita sei, hamutori manhamba here? Ndo mabasa edu totora manhamba totozomutanga futi toti uri sei wadii. Ko varipo vamwe varume vanenge vasina kunatsosimba vayo vanogona kungoti kusvika vari kutoti kana kuti wapfekedze uchida kuvapfekedza wobva atongopedza ipapo apa asati aisa, munoita sei pakadaro? Asati aisa bho tobva tongoti bho achingopfeka as long wandipa mari yangu achingopfeka chiti achingoisa obva atongotunda kana zvizvo short time zvezvo zvatongopera noti short time hapana munhu anotunda kati munhu anotunda kawanda. Asi kana iri nightiwo tosangana nevamwe vanogona ngoti 1 round obva atongorara kusvika mangwana makusena kupa mari yako zviriko tosangana nazvo izvozvo. Saka pazuva munogona kurara nevanhu vangani? Pazuva unogona kurara kana nevanhu 5 pazuva 4 wemashort time obva wati 1 wenight. Asi kana wo usina wenight musi iwowo unogona kurara kana 7-8. Ko vanhu vanonatsogona bonde kana kuti alright nganditi imi munofarira itete here, ikobvu kana kuti refu unowanzofarira dzakaita sei dzamunoti idzi ndiwo dzinonatsogona? Toda pakati nepakati kuti tete yobva itawo dhafu yakatiwo pakati nepakati kwete pane zvimwe zvekuzoti unoona rino rekuti unoshaya kuti rinopinda pai tinozongoita nekuti techida mari. Right. Pane madays evanhukadzi aya amene tingati ekumwedzi yasvika nguva iyoyo pamwe kumba zvakatopresa kutora kana chikafu kutora kana mari munoita sei? Totora cotton totapfeka kumberi topfeka kumberi ipapo unenge uchatsvaga vanhu venight unenge utsvaga vemashort time chete topfeka cotton chairo ndoratopfekera kumberi and then kana uchienda kubva wotofamba nerimo wakaita munhu wekutanga short time unobvisa ukanda ukopfeka futi rimwe ipapo unenge wakusatora munhu wenight unenge wangori wamashort time chete. Manje kana makuita bonde cotton racho rinenge rimwe rimukati? Rinenge ririmo. Ko murume paanenge achisandudzira kumberi paipe zvinozoita sei, harizopinde kuchimberi? Hatisati tambosangana nemaissues. Vamwe vanosangana nawo maissues iyayo unopfekawo raunonyatsoonoti iri nyangwe rakaita sei hapana zvarunoita. Alright, ngatiti muzuva ranhasi masangana nemunhu imimi akakubvisai kumhandara masaka naye patouchline kana kubhawa ari kuda munomubhadharisa here? Ndomubhadharisa because ndo rato basa rangu. Handichakwanisi kungoti murume ungoti ndinoda kuuya ndotomubvunza kuti une mari ikoko uri kwauri ikoko otondibvunza naiwe wakuita zvindototi mazuva takuita zvekubhadharisa ndo rato basa rangu. Akatonditizve ndasangana naye bebi ndoda kurara ndototi mari pamberi. As long chero baba wemwana wangu chaiwo ndakatovaona ndototi mari pamberi ndo rato basa rangu. Ko kuri kunzi masangana zvakare nemunhu iye ariti anakidzwa nemadawo zvekutoroora unokwanisa here kuzosiya basa here? Ndinganyepa asi ndatoona zvangu zvekutoti inini ndingaite kwetoti munhu ati andoda kuroora kuroora ndinganyepa handite zvasi kutoti ndatoona zvangu ini zvekutoti ndakuita izvi ndokwanisa kusiya asi kwetototi munhu murume otouya toti ndoda kukuroora iwewe aiwa. Bonde richiri kukunakidza here bonde? Kune munhu waunoda. Isusu pachihure tine munhu watoti awa ndo dhedhi chaiwa ndo rinonaka kwete aya vamwe vese vanenge uchikochana nawo mbavha kuteka nemafeelings nawo because chaunenge uchingoda imari. Saka dhedhi chaiwo vatoripo? Vanenge varipo. Vanoriziva here zvamukuita izvo? Havazvizive kuti ndo zvatinoita because havagari kuno vanoita zvekuuya apo neapo neapo neapo. Ko hama neshamwari dzinoziva here? Shamwari dzinoziva asi hama ndakanzwawo dzakutoti iwo uri kutoita zvakati kuita zvakati ndototi ndo zvandiri kuita saka mamuda kuti tiite sei. Ko machallenges amwe amunosangana nawo ndekuti akaita sei machallenges acho? Tosangana nemachallenges akawanda. Unogona kutorwa nemunhu
oti handi kunight oramba kuenda kumba kwako. Maenda kumba kweya anobva kuti ndokupa mari makuseni, unogona kuti ndipe mari ndokupa mari makuseni, orara newe otadza kuti asekupa mari, especially machallenges atomaona kana kumbari zvakaita sekumbari. Unoenda kumbari unokechwa nemunhu munhu oita kawanobva abuda unotora obva waona gurushushu revanhu vakuuya kana 4-5 orara newe. Ndo machallenges acho. Wapedza obva wanzi chienda, hauna kana mari yaunopiwa kana senti aunopiwa. Ndo machallenges atinowana muchibasa chedu ichi, ekunyimwa mari, ekuitwa rafu. Ndo machallenges atinowana muchibasa chedu. Kana muchinge masangana nemachallenges akaita seaya, ndapi matanho amunotora? Tinotora yedu yekuti togona kutorana ndototi ndaitwa rafu kudai totorana nevamwe vangu toenda. Takaona mumwe takaona kuti zvatikurira tongosiya zvakadaro, asi takaona kuti mumwe takaona kuti uyu munhu uyu anokwanisika kuti tese tiri 3 takaenda anokwanisa kutipa mari yedu. Tinosangana nevamwe vanhu vakadaro, asi vamwe vanhu tongoona kuti uyu hatongoite kuti angosiyiwo zvakadaro. Ko hamusati mambosangana here nevarume vanoti kana kuti varoda kukutorai muri 2 or 3 or 4 at the same time vachiita bonde newe? Tinosangana navo ivavo varume vakadaro, totorwa kana kuti tiri 3 panzvimbo 1 iye ari 1, ototi mumwe kana kuti iye achiita uku uchinzi ndidye kumberi uku mumwe achibata uku tiri 3 chakadaro. Tosangana navo machallenges iyayo. Munotoita? Tinotoita bosi techida mari. Not sometimes unogona kusangana late hour, inenge ra late hour kuti unoti panapa chero ndakada kuramba mari iki hapana, again tongodai so because kuti ndauya kuno kubasa kudzokera kumba ndisina na sendi azvitese azvibude, nokuti mangwana unongoda kudya, mwana anenge ada kudya zvese zvichida chi. Saka unototi rege tiende chero atokutorai muri 6 ndoti handi bosi chauri kuda chi mari. Ko anenge achida kungoisa mukanwa chete mari? Iyo manje ndo inodhura mari. Kana night anonipa 20, short time anenge anonipa 5. Alright. Ko pani hamusati mambosangana here nezvirwere zvepabonde? Tosangana nazvo zvirwere zvepabonde like kurwadziwa nemudumbu, kumonywa wotoenda kukiliniki wotononzi itsvina inoda kucleanwa inoda kuti sei wotorapwa. Tosangana nazvo edu machallenges iyayo because pamwe pacho protect unogona kuita sei kuputika kana kuti pamwe pacho anogona kungabudisa auda dai ubva angori dzvanye robva rabvaruka. Saka tosangana nawo machallenges ekurwa. Saka vanenge vachikurapai ndanani? Vanenge vachitirapa tine inonzi secha yemahure kumbari ndokwatinoenda. Munenge muchibhadhara here? Iyoyo hatibhadhari. Asi kana vaona kuti zvavakurira vanozoti endai kwakati ndokwatiita kuzobhadhara, asi yedu chaiyo chipatara chemahure kumbari kusecha ndokwatinoenda. Ko vaya vanenge vachida bonde pasina kudzivirira munoita sei? Munoita mari? Vaya vanenge vachida tinototi tipei mari, kana achida night ndotinonipawo 25. Kana achida short time nonipawo $7. Ko ngatiti munhu wacho aine chirwere atotaura kana kuti ane chirwere but aroda yakadaro munoita sei? Pakuzoti azotaura apa zviri nani ndoita hangu ndisingaziye, pakuzoti azotaura kuti inini ndine chirwere ndozvinhu zvisingazobudi manje. Saka munombopota here muchienda kusesha kwacho kunotaswa kuti utano hwenyu hwakamira sei? Tinotoenda titori zuva ratinotonzi munofanira kuuya muchinoklinwa chibereko, muchinotestwa kunzi ropa renyu rakamira sei, because pane pamwe paunombozviregerera wozorwara. Totonzi kurudziro tonzi uyai every month muchitestwa, muchiklinwa zvibereko, muchitestwa every month. Alright. Ameno mashoko amungade kupa kune vechidiki kana kuti varoda kutopindawo mubasa renyeri, mashoko ekuti kudii? Mashoko anoda kupa ndeyekuti vana vechidiki basa ratinoita rakaoma. Musaite izvozvo, basa ratinoita rakaoma rechihure harisi basa, nekuti haurare. Nguva dzevamwe dzekuti wakurara ndonguva dzaunoti wakuenda kubasa. Masikati acho kuti urare haukwanisi kunyatsorara, unogona kuti wafonerwa kakati unzi uya kwakati iwe chaunenge uchida mari, nemasikati toita basa. Saka hapana chekuzorora. Vechidiki kana vari kuenda kuchikoro endai kuchikoro mupedze chikoro chenyu
moita zvinhu zvinoita kuti upenyu hwenyu huende mberi. Because basa ratiri kuita harisi nyore. Nechando, fungai chando chinenge chiri kunze ichi. Unenge uchitonhorwa wakapfeka minidzi uchida kupindwa nechando. Saka ndongoti vechidika kana varoda kupinda musachive kuona munhu auya mangwana ane mari yakati ane chi. Mari iyoyo anenge atoishandira zvakaomara. Ndo mashoko anoda kusiyirawo vechidiki. Ndapota hangu musapinde mumabasa aya. Mabasa akaoma. Ndo mabasa ndo zvanoda kusiyirawo vana vechidiki vanoda kupindawo muchihure kana kuti vari kuchiva mahure achiona mahure kuchena tochena. Tinotenga hembe mochiva kuti musikana anochena zvake bhozi kuti titi munhu akupe mari unga anoona quality yehembe yawakaita sei yawakapfeka kuti mari yakutaura nezvaari zvinoenderana. Saka musachive kuti hanzi munhu anochena, munhu anodii, munhu anodya zvaanoda. Imari yatete ashanda ino zvinorwadza. Saka ngavasapindewo vana ndapota zvangu. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe tenge tiri muchirongwa chatinodaidza icho kuti Bhishu reality show. Ine ndonzi Manass Chibanda, tiri paChibanda Media. Akatibatira kamera ndi Love More Panashe Tungwarara. Sunungukai kutiudza zvamunofunga mu comment section maererano nenyaya iyi. It's lockdown.